Mukoma Kulent, mamuka sei? Kwakadii? Ah, regai nditange tange ndaseka zvangu. Aisi hatimborwadziwi nevanhu vanotadza kushanda nesimba. Vakatarisira kuti kana vakasapota opposition vanofanira kubhadharwa. Kurashika, kusafunga. Nyika yedu haifi yakasununguka nevanhu vakadaro. Eh, vanhu vakadaro vakaora vanotidzosera sure pachiraramo choupenyu. Isusu tinochemera kuti nyika inake ichinje imire zvakanaka. Vamwe vanhu vanochemera kupuwa mari, vanochemera kupuwa motikari nanaChivhayo vachiopoza vachamisa, vachishaudha vachamisa. Hopo Chin'ono akaona kuti ndingakanganisirwa mbudzi akatanga kutuka vachamisa tikasiyana naye. Saka vanhu vakadaro isusu hatimborwadziwi nevanhu vakadaro. Pamunobuda muri one bamubaboy fanika imi bababoy mabuda imimi patojoina vamwe 20 vanoda vachamisa. Saka toziva kuti kune vanhu vakapusa vanosvika pakuzoshauda vachamisa vari papublic. Kana wangoda kubuda mubato, buda wakanyarara. Vakuru vanoti kwaunobva natsa, kwaunoenda unatse, nekuti kana ukaona zvikandooma ikoko unowana madzokero nekuti unenge usina munhu waumboshaudha kana kutuka. Upenyu hwepasi hunomuka hwakachinja, vari kumberi vari kumashure, vari kumashure vari kumberi. So kana mabuda imimi, budai chinyararire baba boy. Kana mava nenzara yekuti maimba muchitsigira vachamisa mukasiya, tine vanhu vakaimba nziyo dzemusangano idzi vakawanda, but havana kumbobvira vatuka vachamisa. Tina ana Paul Madzore vaingoimba, havana kana dambudziko nemunhu, hatina mbonzwa shouting dzavo. But imimi maimba 2 seconds kana kuti matsigira vachamisa 2 seconds maenda. Aiwa imi kana muchienda, fambai naJesu kwamunoenda ikoko, mundogara naJesu. Imi munofunga kuti dei ZANU PF yakanga ichigonera vanhu, tinavo vanhu vari kutambura, vanhu veZANU PF kumusha uku vakawanda, zvimwe kuti unonatsoona kuti munhu ari kutambura, munhu ari kusafa. So imimi zvakangokunakirai zvakadaro, upenyu huri kutokufambirai zvakadaro. Gonerwai naMwari, tirwai nyasha dzenyu idzodzo naMwari, handiti? So musashaudhe vanhu kana masiya bato. Isu tisiyei takadaro. Ini ndinotoiona kuti opposition iyi maida kuti adii? Chavangu wakanga akabhekwa nana Mnangagwa, ZANU PF yese ichimupa mari. Zvaitaurwa kuti no munhu yatimuzivi mubato, vairamba, vaingotaura kuti anozikamwa ndiye secretary. Tichiziva kuti mubato hamuna secretary, iye anga izviti ndiye secretary. Saka vada kuti munhu aite sei? Azviuraye. Muzvione imimi kuti hazveshuwa vachamisa vagwisa. Vakataurira maMP kuti aa, kana zvadai sosiyai basa iro riri. Zvaitaridza kuva nekuchinja, but nekuda kweudyire maMP akaramba kusiya, akaramba, vakaramba varipo. Vamwe vakuita chihure imomo, vamwe vakutoita chimbavha imomo, vamwe ndo vakutotsigira 2030 nenyaya yekuti vanoziva kuti kungoitwa kwemaelection mabasa apera. Baba boy, dzikamai. Kana iri zhara yekurova ika, isusu tinokutaurirai chokwadi. Manje vana Comrade Mhungu, tiri panapa, tinoda vachamisa kusvika murufu and never, handifi ndakasiya vachamisa. Vachamisa tinotovada chero zvikaoma sei, chero zvikadii, handisarendi pana vachamisa apo, handisarendi, handitombosarendi kana mheno kune vamwe vanhu, but haa, pari pano vachamisapo hatitombosarendi, tinotovada. Tee takanyarira zve takakuteererai. Mukakaita sana Makore, hamene zvimwe zvinhu zvamunongoita so, mune unhu hwana Makore hwea hwekutengwa neZANU PF, muchinyepera kuti muri mapasta, muri mapasta eZANU PF asi raMwari, mapasta eZANU PF akaora, muchitijairira, muchititaurira zvisina basa. Isusu hatijairike nemutoo iyoyo and hatiiti maitiro enyu awo akadhakwa dhakwa. Isinofamba naMwari. Ende zvese zvatinoita toitirwa naMwari. Hatimbofi takasiya vaChamisa, tofamba navo, especially ini wacho mhungu vaChamisa ndinotofamba navo. Ende tichiti pasi nevanhu vanoshora vaChamisa, pasi nevanhu vanotovashora vaChamisa, tigoti pasi neZanu PF, pasi nevanhu vanoshora vaChamisa, pasi neZanu PF. Kana tichisara tiri vaviri kana vatatu tichimira navaChamisa tiri pachokwadi, ticharamba takadaro. Imimi munoda kujaira zvatsvuka ropa zvakagara zvakakohwewa, endai kuZanu PF tione magumo azvo kuti muri kupi ripi. Shuwa motikari dzondo dzamungatukira vaChamisa, dei nyika yanga yakanaka pane munhu aimbomirira kugoverwa mahara. Imi munoti kana de vaipa zvechokwadi, tine vanhu vanotambura munyika vari kusafa nenhamo nezhara, nevasina kana chokubata, vachitadza kana kubhadharira vana chikoro, mapofu, zvirema varipo, vanodii kuvabatsira? Great man chai chai uya akasvika pakudhoneterwa mota nevamwe nemafanzi. Kana dei vakanga vari vanhu vokutarisa zvirema, ndi vangadi vakapa vanongotsvaka kapa nezita musingafungi musingamuke. E ini vaChamisa ndovada nemwoyo wangu wese. Saka iwe kana wabuda muzanu kuna vaChamisa uchiti hauchadi kuteera opposition, achingobuda wakanyarara, ubva ungoenda kuZanu PF yako uriko ikoko. Tichasangana kumapenalty, tokubvunzai kuti muri papi. Pedza nemiso.